Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga, ndisati ndakuverengerai message yedu yekutanga, pane imwe nyaya iyo yandakambotumidzirwa ichibva kune vamwe mukoma vedu avo vainge vachiti ivo vakasangana nomumwe mukadzi pasocial media, then mukadzi uyu ndokubva vawirirana naye kuti ange achizouya kumba kwavo for a sleepover. Pane vamwe zvekare mamwe mukoma avo vari kuti vane umwe mukadzi wavakasangana naye mugrupu repaWhatsApp, vanogara muJoburg. Kutaura kudai vakakuvara zvisingaiti, vakakuvadzwa naye mukadzi iyeye. Saka ivo vachitaura vanoti hanzi takati tasangana paWhatsApp ndokubva tatanga kutaura tose. Mushure mekunge taita nguva tichitaura tose, then ndokubva tachizowirirana kuti taifanira kuti tinge tichingozvizadzisa, then tosangana physically. Tainge tichipota tichiitirana mavideo calls tichifadzana nyama dzedu. Ndaiwanzokumufonera apo pandinenge ndiri kubasa, iyowo kana varungu vake vasipo taibva tachizotanga kufadzana zvedu, sezvo kubasa kwake airakidza kuti iye ane room, saka aipinda muroom imomo tobva tatanga kuita mavideo chat. Ainge achiti akaroorwa, iniwo ndine mudzimai, saka takabva tachizoronga kuti taifanira kuti tinge tichizosangana. Apo mudzimai wangu paainge abuda asipo aenda kwasisi vake. Handichakupi madetails akawanda, ndinotya kuti zvimwe kuda nyaya inokwanisa kuzosvika munzeve dzevanhu vanondiziva. So fast forward ndakabva ndachizosangana nemunhu wangu mushure mekunge taronga tose. Saka akati auya, then ndipo apo takabva tachizotanga kufara tichisika zvedu bonde redu. Then ndipo pandakanzwa knock padoo. Ndakavhura ndichifungidzira kuti zvimwe kuda maybe painge paine ainge achinditsvaka. Ndichingovhura dhoo chete ndakabva ndarohwa chifight nekutobatwa nedzungu. Ndikabva ndaona mumba mainge matopinda vamwe varume vatatu. Vakabva vatanga kutaurira pasi vachiti ndaifanira kuti ndinge ndichinyarara uye zvekare ndisarwisana navo nekuti vaikwanisa kutondiuraya. Mukadzi uyu mukoma ndakaona kuti rainge ritori bhinya, because akabva atotora banga mumba kwava kutotanga kundibaya-baya. Maoko awa mapiki andakutumidzirai ndakabayiwa naye mukadzi iyeye nekuda kwekuti ndairamba kuti ndinge ndichimutumidzira mari. Aiti iye anoda kuti ndinge ndichimutumidzira mari imwe yandainge ndiinayo, akanditi isa mari iyoyo muaccount, imwe yacho woita ari ma-e-wallet. Saka pandakaramba ndichifungidzira kuti zvimwe kuda ari kutamba, mukoma akati isu pano hatina kuuya kuzoseka, unofungidzira kuti kundirara kwose kwawanga uchindiita wanga uchindirara mahara, ndibhadhare. Achindibaya nebanga. Apa ndaitya kutumidzira mari iyoyo nekuti imari yatainge takaunganidza inini nemudzimai wangu. Ndakazoisenda mari iyoyo ndichichema. Vakatora mafoni mukoma kwava kuenda. Ndo zvakaitika izvi. Ini ndakazotonyepawo kuti ndakabatwa nematsotsi ndichibva kubhawa, but sandizvo zvakaitika. Ndakati ndiine mukadzi iyeye, ndipo pandakabva ndachizopindirwa mumba nematsotsi, iye achitorakidzawo kutoti itsotsi zvekare. Saka ndo zvakaitika izvi kwandiri mukoma. Vedare ndo message iyo imwe yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vari kuti ngwarirai pamasocial media zvedating, hanzi takatosangana zvakanaka tikatoita nguva yakareba vachidanana nemukadzi uyu, iye achiti ane murume, ivowo vane mudzimai wavo. So he trusted her a lot. Hanzi mukadzi iye aiti kumba ndiri kushungurudzwa nemurume uye zvekare handisi kupiwa bonde, ndokusaka ndasarudza kutsvaka boyfriend. Zvakangoma hazvo vedu we. So you need to be very careful about social media dating. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera.
yedu inotevera ndakaitumidzirwa zvakare ichibva kune vamwe mukoma vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kukuudzai izvo zvakaitika kwandiri. I was hijacked at this other mall muno muJoburg, but vanhu ava vandakatanga kusangana navo vacho vakazondikidnapa vakanditora vakandiendesa kuSoshanguve. Zvakaita kuti ndinge ndichizotrasta inhau yekuti umwe wacho ainge ari wekuZimbabwe ende ainge aine murume uyo wandakangofungidzira kuti ainge ari murume wake ari muSouth African. Saka ivo vakanditamba yakapenga mukoma, vakandikidnapa ikoko kuSoshanguve ndichigariswa mune imwe imba for 2 days apa vainge vari busy vachiwithdrawa mari yainge iri muaccount. Ende pazvakaitika zvinhu izvi handina kana kumbogara ndakafungidzira kuti muno muSouth Africa ndingasvika pakukidnapwa ini nemaziviro andinoita Joburg, but zvakangoitika sekutamba sekuseka. Saka ndichiuya pano ndoda kungopa vamwe vanhu kunzouko yambiro yekuti you need to be very careful. Hazvinei nekuti munhu anenge achitaura newe anenge ari wekumusha kana kuti anenge ari wemuno, munhu waunenge usingazivi personally, you need to be very careful kana mukasangana mungava muri mumall kana kuti pai. Ndiri murume ndine makore 46 years ekuberekwa. I have been living muno muJoburg kubva mugore ra2008. Ndokusaka zvakatondishamisawo kuti kubva zvandakapinda muJoburg ndikangoti ndakangobirwawo foni ka1 mazuva andainge ndichangotangawo kupinda muJoburg, but semugari wemuJoburg ndaitozvidza kuti hakuna munhu angambondijairira kusvika palevel rakadaro, asi ndakatambwa yakapenga. Mukoma handisi munhu ane mari, but at least I can afford a good lifestyle. Saka vanhu ava zvavanoita vanenge vakagara muparking lot vachitarisa vanhu vose avo vanenge vauya pamall for shopping, then they can see kuti wavangakidnapa ndeupi. Saka I think vakangoona motikari yangu yandainge ndichidriver Range Rover yandiinayo model ya 2022. So I think ndakabva ndachizoita hard target yavo. Pandakaburuka motikari vanhu ava ndakavaona ndikatoyemurawo motikari yavo ende ndainge ndiri pafoni ndichitaura neumwe bhururu wangu. Apa inini kana ndichitaura ndinotaura ndichidanidzira, handina basa nazvo kuti ndinenge ndiri pai, ini handinyari kuti ndiri muZimbabwe. So I think pavakandoona ndichiburuka muRange Rover apa ndichitaura zvekare chirudzi chekwedu, vakabva vatoona sekunge I am just an easy target. It was somewhere kuma past 3. I was at the Mall of the South. Then ndokubva ndachizoenda kuWoolworth. Ndakangoti ndichingobudamo imomo muWoolworth ndipo pandakabva ndachizoona mukadzi iyeye wekuZim zvekare neuyo wandakafungidzira kuti ainge ari murume wake. So then they approached me and I dropped the call. So the guy ndakatoona kutoti ainge ari munhu anoratidza kuti ane mari dzake. He was well dressed, akarova zvake machinos avo avanofarira maSouth African vaya vane zvimari and a nice polo shirt. Then as for the Zimbabwean woman, mukoma aitova akapfeka gogo handbag apa achitoratidza kuti munhu ane mari neIphone muruoko. So I then started paying attention kwavari. Then that was when murume wacho muSouth African akabva ati kwandiri, boss, sorry to disturb you, uri muSouth African here kana kuti you are from Zim? Ndikati no, I'm from Zim, my brother. Akabva ati boss, very sorry, are you the owner ye black Range Rover that is parked outside? Ndokubva ataura uko kwandainge ndasiya ndakapaka motikari yangu. Ndikabva ndati yes, imotikari yangu, what's going on? Ndipo paakabva ati we are very sorry man, nekuti we made a mistake, mukadzi wangu aita mistake and we had a small scratch, we bumped into your car. Mukadzi wangu ndiye anga achidriver, saka she is still
learning. Then mukadzi wacho akabva atanga kutaura neni akabva ati budi ndinotokumbirawo ruregerero, izvezvi ndanga ndichipopoterwa, we are very sorry. Kana zvichiita handei munoona so that you can see the kind of damage and we can sort it out. Please come and check. Ndanzwa nekupopoterwa nemurume wangu. So mukomanashi ndakavatarisa vanhu ava ndakatoona kutoti kunyangwe zvikanzi mukadzi uyu ainge aita mistake vaikwanisa kundibhadhara. And takati tabuda mukoma taenda kokuya kwandainge ndasiya ndakapaka motikari yangu. Saka vanhu ava mukoma kungwara kwavo kwavakaita ndekwekuti takati tava padhuze nemotikari vakabva vanditi uyai muone kunoku. So ndokubva ndachizotanga ndaenda kumotikari kwavo. Mukadzi uya akabva ati you can come and see, nekuti motikari yedu iyo ine dash cam, uyai muone zvaitika. So then that was when I got into the vehicle ndichiti ange achinditaridza. Handina kana kutombogara ndakafungidzira kuti vanhu ava vainge vaine motikari nyowani mukoma inosvika kumamiliyoni vangada kundikidnepa. Ndokubva ndapinda mumotikari, ndainge ndiri kubackseat, mukadzi ainge akagara passenger seat. Then ndipo pandakabva ndachizotanga kutarisa achindiratidza zvekare, plus ainge ongotaura tunyaya twakawanda. Ipapo handizivi kuti vane mushonga here yavakandishandisira, because handina kuda kuzorizina kuti nditange kufunga kuti ko vanhu ava zvavari kuti ivo vabondera pamotikari yangu. But mukadzi uyu ava kutanga kundibvunza mibvunzo yakawanda achindirakidza mapictures mamwe ekumusha kwavo, achindibvunza kuti kwenyu munobva kupi naibhudhi. Iye ainge achiti anobva kwaMutare. Saka ndakati ndakavarayirwa saizvozvo mukoma. Pakabva pangosvika umwe murume uyu akabva akwirawo mumotikari nekupassenger seat kumashure kwandainge ndakagara. Then pandakada kureacta ndava kutoona kutoti kupanapa zvandava kutobatwa po. Then kwandainge ndakagara door rakabva ravhurwa. Then ndikabva ndatoona kutoti painge paine zvekare umwe murume uyo ainge akabata pfuti akabva ati pinda swedera. Ndokubva vanditi ndinge ndichigara nechepakati. Umwe ainge akagara uku, umwe akagara uku. Mukadzi uya mukoma akapiwa imwe pfuti, ainge akaisa pfuti iyoyo muhandbag. Handbag racho mukoma rainge rakabvarurwa paside zvekuti ainge akangogadzika handbag rake, but ndichitoona pfuti akandinongedzera. Varume vamwe vaya vakabva vachizowandisa pfuti dzavo ndokubva vachizoburitsa mapanga. Mukoma takati tadriver tabuda mumall, then ndopa vakabva vachizondibvunza kuti motikari yangu yatainge tasiya kuparking lot yainge ine tracker here. Ndikati hongu. Ndokubva vandibvunza kuti ndekupi kwekuti kana ukaenda iwewe mhuri yako. This was after vandibvunza kuti une mukadzi here, une vana here, une munhu anokwanisa kungokufonera here anytime achikutsvaka. Ndikavaudza kuti mukadzi wangu aikwanisa kungondifonera anytime. Vakabva vati zvino kana akada kungoita movement dzakadhakwa tinokuuraya. Vakabva vati ndekupi kwatinokwanisa kunosiya motikari yako kwekuti havakutsvaki zvanhasi, mangwana tinenge tapedza newe. So takadzokera mukoma kumall kuya kwava kuchizonotora motikari. Ndikapa umwe wevarume vacho ivavo ndokubva achizopinda mumotikari mangu. Iye ainge achidriver ari kumashure, inini ndainge ndiine vanhu vaya tiri pamberi. So ndakazoenda navo ndokubva ndachizonovasiya kuyadhi kwangu kugarage. Ndikati kuno kana motikari ndikaisiya, kunyangwe zvikanzi mudzimai akazotarisa patracker, even though asina tracker but anokwanisa kudownloada tracker, but nekuda kwekuti malogin details anawo, akaona motikari iri kugarage anokwanisa kungofungidzira kuti kune kwandaenda. So mukomana ndakabva ndachizotorwa nevarume vaya tikabva kugarage. Then that was when we drove for about an hour
until we reached this other small house muSoshanguve. Then that was when pandakabva ndachizonzi ndinge ndichiburuka. Ndakangoti ndichingopinda mumba ndikabva ndachizosungwa nechimwe chimucheka, asi pandakapinzwamo murumu imomo mainge muri mubedroom, mainge muine mametress matatu, mainge muine umwe mukadzi muSouth African nekamwana vairakidza kuti vainge vava nemazuva kubva zvavainge vakakidnepewa. Mukoma tainge tiri vatatu kudaro, pakazouya zvekare umwe muNigerian zvekare airakidza kuti ainge akakidnepewa. Tainge takanzi hatifaniri kuti tinge tichitaura tose, umwe noumwe aigara mukona rake. Taingonzwo pano nepapo tobva tachizombosunungurwa zvijira zviya izvo zvavaitisunga nazvo kumeso. I stayed there for 2 nights. Mukoma izvi ndo zvavaiita. Zuva iroro iro ravakandikidnepa, vakanditi ndinge ndichiunlocka mabanking app angu ose, ende sezvo ndichishandisa iPhone, kungoisa kumeso kudai banking app yako inobva yatovhura. Vakanditi ndinge ndichitransfer mari, ende vanoshandisa mabusiness account. Ndakatransfer mari mushure mekunge vaona kuti ndainge ndaita malimit. After I had used my daily limits, vakabva vanditi ndinge ndichivapa card, ndokubva umwe wacho azoenda kubank, ndokubva atanga kuwithdraw mari. Apa ndainge ndiine makadhi angu matatu reStandard, Nedbank neFNB achiwithdrawa. Ndaiti kana kuri kunzi akawithdrawa mari ikaramba kubuda, maroverwo andaiitwa zviya zvekungondikaurisa, yet ivo ndivo vainge vakabata foni yangu. Vaibva vanditi wachinja pin iwewe. Ndovabvunza kuti sei muri kuti ndachinja pin, nekuti foni yangu ndimi munayo. Vaindirova vachiti nhasi tinokuuraya chete. Ndichirohwa, tose tainge tichirohwa semuNigerian uyo akazounzwa popamba ipapo ainge akarohwa zvimwe zvainge zvichinzwisa tsitsi. Anorakidza kuti akamboita nharo navo achida kurwa navo, ndokubva vachizomukurira vakabva vachizomuunza. Vainge vasingambomunzwiri tsitsi zvachose, vaimurova zvakapetwa. So the only thing chakazondibatsira ndechekuti ndainge ndiine iPhone. Ino ndainge ndisingatozvizivi kuti mwana wangu iye aimbopota achishandisa iCloud yangu. Apa semunhu wemagame, the first night pandisina kudzokera kumba, mudzimai wangu akafungidzira kuti zvimwe kuda kune kugirlfriend kwandaenda, saka haana kana kumbogara akandifonera because tainge takambonetsana. This was last year, paakazoti inini I have given up, kana uchita zvemagirlfriends ako ongoita asi hauchandioni futi ndichibvunza. I know kuti it is very painful zvimwe zvatinoita sevanhurume, but vanhukadzi kunyange zvikanzi murume wako anenge achiita zvemagirlfriends, kana ukangosuspecta kuti murume wako kwaari maybe things are not okay, you can just try to call. Mudzimai wangu haana kana kumbosuspecta kana kumbonyumwa kana kutombodownloadawo zvake tracker kuti ange achiona kuti ndiripi. Akatongo ignore semazuva ose, akati vaenda kwavaenda vachadzoka. Saka mwana wangu musikana, my firstborn uyo ane 15 years, saka akabva achizolinka iCloud yake kwava kutanga kutreka mamovements angu. Ndipo apo payakabva yachizoripota kuti ndainge ndiri kuSoshanguve. Vanoti vakabva vachizoenda kugarage, ndokubva vachizobvunza vamwe vakomana avo vanoshandako kugarage. Patakasvika nemotikari vainge vasipo, vakavaudza kuti vakazongodzoka vakaona kuti motikari yainge yakapakwa mugarage, but chakavanetsa ndechekuti motikari yainge yakavhurwa door rekwadriver, makey ainge angori papassenger seat. That was when pavakazoona kuti there was something that was wrong. Vakazoshandisa iPhone yangu to know my exact location. Vakaenda kumapurisa mukoma. That was when this house was raided. Mukoma nashi ndakatorerwa mari yakawanda nevanhu ivavo. Mari inokwana iyo kuita 173,000 in 2 days.
some banks manage to reverse transactions, but not all the transactions, because vaiti vakadeposita mari immediately vobva vatotanga kutoburitsa mari idzodzo. Asi mukadzi uyu wekuzimu ainge achishanda navo varume ava. Mukoma, zvaakaita zvakandirwadza mwoyo wangu, kuti apa uri wekumusha unoshandiswa zvekare nevanhu vemuno muSouth kuti unge uchifamba uchitsvaka nekutarisa vanhu vanoratidza kuti vanenge vaine zvimari apa vari vekuZimbabwe. Ford Ranger iya mukoma yandakati yainge iri nyowani yainge ichitotsvakwa, saka takazobuda murumu muya tichibuda panze tikatoona kutoti vainge vatori busy vachiistripa. Vanoratidza kuti vanoshandidzana zvekare nevamwe vakomana futi vekumusha vaita zvepanel beating, avo vakabatwa vari busy vachistripa motikari iyoyo, vese vakasungwa. Ndo zvakaitikawo izvo kwandiri. Ndinoda kungokuyambiraiwo kuti please be careful. Kudhara taiziva kuti zvigono zvemuno zvinenge zvakangopfeka zvakangoita imwe yaya, but now mbavha idzi dzinofamba dzakatopfekawo kutoita sekunge vanhu vari decent, uye zvekare they target vanhu vanenge vachiita sekunge vane zvimari. If you drive a luxury car you can easily become a target. And now iye kuti munhu anouya kwauri obva ati shamari, I have bumped into your car by mistake, iwe unotongofungidzira kuti zvimwe kuda munhu ari honest. I think kune vamwe avo vachazosangana nemasituation akadaro, kana ukaona kana kuti munhu akauya kwauri achikuudza kuti iye anenge abondera pamotikari yako, unongomuudza kuti okay, it is fine, let me call security, then we go together. I think that is much better. Ndo zvakaitikawo izvi kwandiri mukoma. Kubva pandakahijekwa ipapo, I have learned to love my wife, to love my family above all, because ndakaona kuti zvechokwadi unokwanisa kuzofira musango mhuri yako ichiti uri kumagame kuma small house. Ndiyo secret yangu. Kana mukaposta mozondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndo zvavakaitwa vakakidnepewa. Pakaipa. Kana kuri kunzi unozivawo munhu akaitwa izvozvo, who was kidnapped, unokwanisa kuya kuinbox kwangu then wotiudzawo kuti chii chakaitika ipapo paakakidnepewa, so that tinge tichiziva kuti vanozvifambisa sei. Hanzi vanhu ava vanenge vachitorakidza kuti vanenge vaine mari dzavo apa vaidriver Ford Ranger nyowani, hanzi Ford Everest brand new, saka you won't even suspect kuti matsotsi. Unenge wava kutozvidzikisira uchiti ava vanhu vemari dzavo, izvo dzinenge dziri mbavha, hanzi yaitova iri motikari yekubiwa. Ndipo paya pekuti unosangana nemurume wacho iyeye muSouth African apa inenge iri mbavha, wototi ndatozviwanira mbinga yangu, obva atokudza kuti hande kwakati. Apa kamari kose kaunenge uinako mukadhi either remukuru kana kuti mukadhi rako, kamari kese obva wanzi hande tino withdraw mari by force, so you need to be very careful. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.